Key and Locks. We provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi muri Zimbabwe kuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Pelagia Kampurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambirei, chirongwa chatinoya nacho pano tichitaura nemi tichikurukura nekudawo kwenyaya dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Dzimwe dzacho dzatinge takafambirawo isusu tichinoita kungava kumajeri, kungava kumatare kwakasiyana siyana. Zvakare muchirongwa ichochi tinoitawo vamwe vanotinyorera pano paSly Media TV vachitsvagawo rubatsiro, vozouya kumastudios kwedu tichitaura navo kuti vaonewo rubatsiro kubva kuruzhinji. Umwe kana awirwa nedambudziko kandi nguva yacho kuti tibatsirane sawire munhu ari mumwe chete. Saka muzuva ranhasi muri Zimbabwe ndiri muno mustudio panguva ino ndine murume anonzi Vincent Gunyere ane makore 45 uye akatinyorerawo kuno achiti ivo mumhuri mavo masanganawo nedambudziko. Dambudziko racho rinotyisa riri kuitika mukati memhuri, asi paitinyorera anotara achiti iye hanzvadzi yake inonzi Charity Gunyere akasvika pakushayika achirumwa nyama dzemuviri wake. Ndokunyorera kwakaita achitaura kwatiri kuti isusu tatambudzika kuti chichingadai chaiitika pane hanzvadzi yangu, asi tinongoti kumhuriyoyi Mwari avanyaradze nekuti achititsanangurira Charity akazoshayika panguva ino. Saka tinongoti Mwari avanyaradze. Regai titaure muri Zimbabwe naVincent anyatsotiudza zvizere dambudziko ravasangana naro iro rakatinyorera. Tinokuchingamidza Vincent. Tinotenda hanzvadzi. Makadi yako. Tinotenda SLY Media. Aiwa, tinotenda. Makatinyorerawo mukatitaurira nhau yakaitikawo kumusha kwenyu kuti hanzvadzi yenyu mimi yakafa ichidyika nyama. Panguva ino muri Zimbabwe ingada kunyatsonzisa kuti zvinhu zvakadaro zvinonyatsoitika here, kuti munhu anobva achinzi adyiwa nzeve, adyiwa gumbo. Chii chakanyatsoitika pakuzoshayika kwakaita Charity hanzvadzi yenyu? Tinotenda muri yeZimbabwe. Kwazivai muri yeZimbabwe. Ndiri pano indoitwa Vincent Gunyere. Nyaya mainzwa yaparurwa nahanzvadzi yangu panapa ichokwadi chenyaya yakaitika kuhanzvadzi yangu yainzi Charity Gunyere. Akabva pamba achiti onotsvaga huni, ari musango atsiga svinga rake rehuni rasina kunyanyokura, akapiringishwa ndokudonha pasi. Adonha pasi kudaro ndokukuvara mutsipa nemusana, ndokukwanisa kugwesha kuti asvike pamba. Asvika pamba marwadzo akaramba achikura kudaro, aramba achikura kudaro. Isi veukama ndokuona kuti hatingarambe takachengeta urwere hwakadai so pano, kwakuzomutakura tichienda naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara, vekuchipatara vakamurapawo, vamurapa vakati chidzokera henyu kumba. Tadzokera kumba takangonoti garei zuva 1 zuva rechi2 marwadzo haana kudzikira. Asi chakatishamisa ndechekuti mukuvariro wemunhu adonha akatsiga kasvinga kehuni haikwara kusvika paextend yekuwana marwadzo akadaro. Zvino akarara kudaro, arare chimangwana kuseni
takatega tarisa hanzvadzi yedu toona kuti ari sei. Akanga asataure zvino. Takantarisa kutsoka kwake tikaona tsoka dzadyika. Tikati kuti makonzo. Tikashamisika nazvo. Asi kuti igonzo takanoona magumbeza akanga akafuga. Hapana pakaboka, hapana padyiwa. Tikati pamwe igonzo radyiwa zvaro. Rare chimangwana kuseni, tarara naye zvakadaro mangwana kuseni. Takanoona tsapfu yakadyiwa zvekare. Tikati igonzo iri. Patangokatyawo tsika nazvo zvekare. Kwakunodoka kwezuva. Takanoona tsapfu yepambudyiwa paye pakura manje paada kutosvika kubhonzo. Bhonzo rakutooneka zvekare. Ndokugara naye richimangwana. Tikaona urwere hwakwidza. Tikati regai titakure tiende kuchipatara. Tiri mushishiro kuti titakure tiende kuchipatara. Regai tirare tozoenda mangwana. Mangwana acho kuseni ndo paakafuma akafa. Afuma akafa kudaro. Ndo kuiswa mu mosquito net kwakuputira matress yaanga akarara. Ari mu mosquito net kudaro. Vanhu zvinotarisa vakanoona adyiwa futi zvekare. Tagara. Kofini yazouya vana baba vakati kofini tisatamisa mukofini tanzwa kuti mwana wedu anga achidyiwa. Regai tiende tinotarisa toona kuti chii. Pavakanotarisa vakanoona nzeve 1 hapasina yadyiwa. Dama radyiwa zvekare. Ndobva varongedza munhu zvavo mukofini vakadaro. Tagara tiri panhamo yepano pakuti chitunha chada kunogezeswa taada kunoviga. Sahwira ari kunogesa chitunha chaichiya. Ari kuna imwe nzeve 1 yanga yasara yadyiwa hafu. Padumba apo pane gomba riripo matumba akutooneka. Zviri mukati zvaakuoneka patodyiwa gomba radyiwa ipapo. Ari kumutenderedza kudai so. Ari kunotarisa pakati pemakumbo. Ari kuona padyiwa. Kudyiwa iko kwakona kuperera ipa kwakaramba kuchikwidza unosvika kunhengo yakavanzika. Kwadyiwa. Ari kutega ndimupindure ndimudzure futi rimwe saidhi rereya. Buri raamboona ratokura futi. Kusvika tati aya anenge makuna zvakadai zvasati zvambowanika. Regai tideze chifa auye. Chifa akauyawo. Akati nekuda kwepane nguva handichakutenderai kuti mutsvage munhu anokubatsira chitanga maviga munhu. Mozofamba monoti chii chingadai chadya munhu. Zvadaro takakwanisa kuzomuviga hanzvadzi yedu marumwe zuru. Asi takamuviga achingodyiwa zvakadaro. Baba nyaya muri kutaura inotyisa. Tina kuti achinzwisisa kuti mati anga akatakura svinga kuratidza kuti anga ari kumusha ndizvo. Icho kwadanga kumusha. Nzvimbo kwacho kwanguri kumusha kupi? Kumusha kubhindura munzvimbo yaChief Masembura. Sabhuku ari Gunyere. Sabhuku ari Gunyere. Icho kwadi. Saka apo pakati mimi paakapiringishwa. Iye achiri kugona kutaura aiti chii chakamupiringisha? Iye haana kukwanisa kunyatsotsanangura kuti chii chakamupiringisha. Akanga aine mwana wake. Mwana wake ndakangoti mama vapotsa kutsika vachibva vadona. Nekuti iye paakapiringishwa ipapo haana kuzonyatsokwanisa kuti ataure. Kubva musiwo kusvika mukufa. Alright. Asi chimwe chinhu chakatishamisawo akarara kudaro. Akaita seakazvitsenga chigunwe. Chigunwe ndo chaakaita seakazvitsenga asi haana kurwadziwa. Hatakunzwa kuti chikomana ndarwadziwa. Angozvititsenge chigunwe. Ndo chimwe zvinhu zvakaitika izvozvo. Kuisa chigunwe mukanwa. Achitsenga ega. Alright. Panoti paakapiringisha parazvo pane marwadzo. Makati makaona marwadzo achinorapwa. Kukwara kwacho kwakamira sei achibva pakupiringishwa apa? Takakwanisa kuona mutsipa wake wakanga wakazvimba. Ndoda kuti maida kuti mukamubata kumusana aregedza seari kurwadziwa kumusana. Nemutsipa wakanga wakazvimba. Ndo nzvimbo mbiri dzaimurwadza idzodzo. Asi hapana pamwe paiva neronda rairatidza kuti zvechikuti munhu akadonhofa kusvuka? Hapana patakaona ronda rekuratidza kuti munhu asvuka kana pane zvaitika. Nguva yakakwanisa kutaura pane murume wakataura kuti ndaakuzviuraya zvangu ndiri kurwadziwa ini. Ndiri kurwadziwa nemusana nemutsipa. Ndozvaakakwanisa kutaura chete izvozvo. Saka kurwadziwa uku kwakatora nguva yakareba sei achizoshaika paazoshaika? Kwakwanisa kutora mazuva aita 4 days ari mumarwadzo asati ashaika. Apa nyama ichingodyiwa? Nyama ichingodyiwa hongu. Pane here zvamaiona pamakavhura muchitanga kuona tsoka? Maiona ropa here? Chii chamaiona kuti patodyiwa apa?
ropa hatina ropa ratakaona, kana kuti titi magumbeza anga akafuga aspoilika hapana chatakaona zvachose. Ehe, nemusi waaparara iwowo tanga ine rumu yake yanga achigara, mukoma wake akamutora akati chiuya kuno, ndobva varara vese, ndobva varara akamufuga nemosquito net, ndobva amufugidza. Achinofuma kuseni paakafuma akadyiwa ipapo, mosquito net haina kuboorwa, gumbeza harina kuboorwa, hapana ropa riripo, asi nyama dziri kungoshota, munhu ari mupenyu. Hapana kana urwa kana honye kana chi, hapana chakaoneka, kana honye papasina, kana ropa papasina. Chaireza kuti chinhu ichi angadai arumwa hapana. Kana kuti iye kuti titi aito action kana titi ambochemawo, hapana kuchema kwaakaita, kuzati ari kurwadziwa nekudyiwa kwaakanga achiitwa, achiratidza kurwadziwa. Alright, rikitende pane mubvunzo wamada kubvunza kuti imomo mumhuri macho menyu imomo ekwagunyere ikoko kunewo zvimwe here zvinotyisa zvinoitika kuti zvakangotangira pana Charity yeyo? Tingati zvinotyisa zvinorema zviripo. Vana vaberekwa vari vana vaikwana kuita 8. Mukuru wavo akangodhumwa nemotikari kuna Willowville Manheru, kuna Willowville Road, achienda kubasa nemurume akanga ari mukuru wekumapurisa, akanga achitodzidzisawo girlfriend yake kudriver. Girlfriend ichidriver ndobva yasvika ndobva yatsika munhu achibva afa. Nyaya iyoyo takairipota kumapurisa, haina kwayakaenda, yangotsakatika. Toya tinaitera mukomana wekushayika musikana aripo pamba, ane makore anokwana kuita 50 years, asati aroorwa, haana mwana, agere pamba. Pachibva iyeyu pane musikana anoteera zvekare, akamboroorwa nemurume wake wekutanga, murume akashayika, akazorwa nemurume wechipiri, akashayika zvekare, akadzoka pamba, tigere naye pamba. Tichibva pana iyeyu ndopazouya uzvu wekushayika Charity wokurumwa. Mumashure maCharity mune musikana waripo ari kuSouth Africa, akakwanisa kuitawo mwana wake 1 nemurume wake, hatingati kuroorana nekuti hatina chatakaona, vagerewo zvavo ikoko. Mwana wake akangoshayikawo zvisinganzwisisike, gore rino angoshayika zvisinganzwisisike. Mwana anga atoti kurei, anga ane 7 years, akashayika zvisinganzwisisike. Mumashure make iye wekushayikirwa nemwana, panoya musikana anonzi Rutendo, ane 36 years, aripo pamba, haasati aroorwa, haana mwana, ichiri mhandara. Tichibva ipapo pane mukomana wekupedzisira aripo, ari kuSouth Africa, akangoendotenesa go, hatizive kuti ariko here, asi kune vanombomuona kuti aitewo shungu nemusha waakasiya, nekuda kwekuti ndiye mukomana asara, haana chido chemusha, kana kudzoka, kana kutumira kana zvinhu, kana kufona, haafoni. Iye mukomana pane akanga aripo, mukoma wakeyo zvekare, akaberekwa aine chirwere chemwoyo, akazoshayika achangoti kure aine 23 years, achibva ashayika. Mukomana asara ndiye mukomana wana kuSouth Africa, akangoenda nanhasi asati adzoka. Tinongomuona paFacebook wokuti ariko, asi kudzoka haasati adzoka zvachose. Alright. Hatombochaifoni kana kufonera munhu mumwe chete? Taitofunga kuti nenhamo iyoyo achauya, asi haana kukwanisa kuuya. Amene takataisa pamwe ari munzira kuuya. Alright. Kana kufona achibata maoko kune vanhu vakanga vari kunoko, haana kukwanisa kufona achibatawo maoko. Akangotetereka iye. Akangoteterekawo, angoriwoziya kuSouth Africa kwaari ikoko. Alright. Saka mushakabvu anga akawanikwa here kana kuti? Muchimapa nemwana wake bata kunzoti anga akawanikwa zvazvakamira sei? Mushakabvu inova hanzvadzi yangu Charity Gunyere, akanga akawanikwa kekutanga kunzvimbo yekuChiweshi. Awanikwa vana baba ndokuenda vachinoreva pfuma yavo, vachidzoka kumba vakasvika vachitambira nemasamoni, akanga achiuya kubva kwachifu kuti yamutori mwana wenyu. Vana baba vakaenda vakatora mwana vakaenda naye pamba, akagara. Agara pamba, akasvika akachinja unhu hwake, akatanga kuita semunhu ane njere dziri kuita sedziri kuti batikanei, asi dzaibatikana achiziva hake zvaari kuita.
ndokuzowana mwe murume wechipiri waakawana ndokugarisa nawo. Asi mukuitika kwezvinhu murume wake wechipiri uyu akazvika pakunobata mwana musikana wehanzvadzi yangu akanga aita nemurume wake kuchweshe, akamubata chibharo. Nyaya yakaenda kumapurisa, akasungwa, akavharirwa. Agara hanzvadzi yangu akazonouyawo nemwe murume wakauya naye anenge anga aine njere dzakadai kuti sedzake. Vagarisana munzvimbo yebhindura. Mukwasha uyu akazouya nemukoma wake kumba kuna baba, akati ana baba, tauya pano hatisi kukwanisa kuti titsvage pfuma nekuda kwekuti hanzvadzi yenyu mwana wenyu ari kutitadzisa kutsvaga mari, nguva zhinji anenge achirwara nenjere dzisati tichimhanyisana naye pano nepapo. Vana baba vakati mukwasha hazvina kuipa, chiuya nemwana wedu pano. Asi takati chamisa auya ipapo, murume akateera akagarawo ipapo. Tikati mukwasha zvamauya garai. Vakakwanisa kuita vana vavo vaviri. Zvino ragore ra2019 takazonzwa zvinzi mukwasha angaita zvechikorokoza ari kubhindura. Tozonza abata chibharo arepawo. Arepa kudaro akatorwa nemapurisa akaenda kujeri kwemakore 5. Hanzvadzi yangu ichirwara, tozonza mukwasha auya. Tikati zvanaka, mukwasha auya akuchirapisa hanzvadzi yake. Akangoti garei dzinenge 4 days hanzvadzi yangu ichisvika pakunoshaika. Alright, saka akazoshaika anga atobuda mujeri murume wake. Anga ane 4 days abuda mujeri. Asi nemurume uyu anga aita vana vaviri, mukomana nemusikana. Musikana ndiye mukuru kuuya mukomana. Alright. Tichiona mafambiro ari kuita nyaya iyi. Inoratidza kuti zvishwa pane zvinenge zviri kuitika. Tanzwa nhoroondo vanotetereka, vasiri kuroorwa, zvokungoitika mumhuri yenyu kwaGunyeruko. Imimiwo sana baba nana baba futi vakuru makambofambira here nyaya yekuti munzwa kuti chii chiri kumbokonzeresa, kungava kumachechi kwakasiyana siyana, chii chiri kukonzeresa kuti mushamite mhepo yakadai? Kushaikwa kwaita ana baba vedu vachita sara vana baba varipo, hapana akangati akwanise kuti afambe. Zviri maringe neurwere hwanzvadzi yedu iyi nemaringe nehanzvadzi dzeduwo dzimwe dziripo dzisiri kuroorwa, mumwe aroorwa murume afa, mumwe aroorwa murume afa, hapana akangati akwanise kuti afambe kusvika pari zvinozvi. Alright, asi dambudziko raCharity ndo razokatyamadza. Dambudziko raCharity iri ndo rakatyamadza, ndo ratipa kuti muone tichisvika pano mhuri yeZimbabwe kuti tizeye pamwe chete. Pachivanhu vanoti mbudzi yazvarira pavanhu yati nditandirwe imbwa. Samaona tasvika pano. Pachivanhu vanoti zano pangwa uine rako. Tauya pano mhuri yeZimbabwe kuti mutipangawo zano, mutipewo renyuwo. Zoredu ratinaro harina kwari kutisvitsa. Tubatsiranawo mhuri yeZimbabwe nedambudziko rapinda mumusha iri. Alright baba, taona kuti mhuri yeZimbabwe iko kwacho kwenyu koko mhuri yakabatana here kuti iri kuti ngatifambire nyaya iyi. Dzimwe mhuri ka munota munhu umwe chita kuti ngatifambire vamwe vachiti hazvina basa, asi ndikuti iko kumhuri vari kuda here mhuri yese kuti aiwa ngatichidzifambire nyaya idzi? Tina mwana baba watakanga tinawo vakamboda kuti simudzei musoro, asi munoziva kazhinji kacho kana mwana asiri wako abuda pauri hapana anenge aine shungu dzakanyanyoti pakuberekwa kwakaitwa ana baba vedu vemumba medu chaivo vapera, vasara ndana bamunini varipo, vamwe vacho vafundisi, vamwe vacho zvava zvida tiri vakuru vechechi zvokuti tifambe ndimwari atora nenguva yake, munhu anoenda nenzira yake. Saka tiri kuti kana aripo anokwanisa kuti batsirewo mhuri yeZimbabwe, aiwa ngatibatsirewo. Taisa pachena iTV pamwe chete tione kuti mukati mayo yakamira sei nyati yedu iyi. Alright. Pane mumwe mubvunzo ndoda kuti tidzoke kumashure andikada kuziva kuti ipo ashaika kusvika nhasi. Vamwe vanomukira kumarinda kunenge kukaradzikwa munhu vachida kunoona kuti pamba pake hapana zvaitikere. Hapana here zvinoratidza kuti pane zvaiitika bva pamakasiya musikana kusvika muzuva ranhasi?
takakwanisa kuti timukire ikoko mangwana acho tapedza kuviga muchakabvo hanzvadzi yangu Charity uyu takaendapo hatina chatakakwanisa kuona kuti pana vanhu vangadai vauya usiku vakashereketa ipapo hatina chatakaona haisaendazivo kusvika pari nhasi but hatina chatataona hamuna chamati maona ichokwadi. Alright. Ndofunga mukana wanada kuzokupai wokuti mukumbire rubatsiro rwamungada nekuti makatotinyora kuti mukuda rubatsiro mapataura kuti muri kushuwirwa kuti dai paona anogona kuti mubatsira semuri kuti munzwisise kuti chii chiri kumboitika mumwiri kwaGunyere ndishoka ichokwadi. Takusvika patara kupendera chirongwa chedu ndinowanzopa mukana uyu kuti zvichida pane zvisatataura panogona kuti pamwe zvatasirira zvamuri kudawo kututsira tichifaredu chirongwa chedu ndiwo mukana wacho iwoyo. Ndingati mhuri yeZimbabwe kushaika kwaita baba vangu vanove baba vabereka Charity vakashaikawo zvakanga zvisinganzwisisikewo. Vakarwara touya amai vabereka Charity vakarwara vakaita breast cancer vakaenda kuchipatara vakaoparetwa ikoko vakabviswa zamiroro. Asi chakatishamisa vari kuuya vakubva kuchipatara vakuti vakwire bhazi mainini vakanga vakavabata ruoko vakangoti mainini ndakuvara chiisisi ndakuvara ruoko rwangu hasiri mushe. Vachinoburuka bhazi mupindura havana kunanga kumba kananga kuchipatara vachisvika pax-ray zvikanzi ruoko rwachikoka havana kudona havana chavakaita ruoko rwangu chikoka nekubatwa vakatombogara muhospital vaiswa plaster. Vadzoka kumba havana kwanisa kuuya kumusha kwaGunyere vakapfuurira kumusha kwavo nekuda kweurwere hwakanga vainawo. Murume wavo achizoshaika mainini havana kwanisa kuzochema mabamunini nekuti vakanga vachirwara vanga vaine marwadzo ebreast cancer iyo yakanga rabviswa nemarwadzo ekuchikoka havana kuuya kuzochema bamunini. Saka izvozvo zvinhu zvakatikatyamadzawo kuti zvinhu zvinogoita kudaro kuti baba vari kurwara amai vari kurwara amai havasi kukwanisa kuzochema baba neurwere vari panhovo vabva vaparara kudaro. Taiti dai vanga vari vapenyu nguva vangadai vakafambira mhuri yavo vachiona kuti chii chiri kunetsa asi vakasvika pakuparara havana kukwanisa kufamba. Vana baba vakasarawo havana kukwanisa kufamba. Saka pari zvino mhuri yeZimbabwe ndinouya kwamuri ndichikumbirawo rubatsiro kune vanoziva, tingati rubatsiro vanoziva zvechivanhu, rungava rubatsiro rwekunamata musha uchenurwe nekuti hazvisi nyore, hazvijairike kuti munhu anotanga kudyiwa ari mupenyu achidyiwa arwara murwariro kuti hataifunga kuti marwariro ekuti munhu apiringishwa anosvika pakunotadza kutaura agosvika pakufa uye afa kudaro chiri chitunha chaingodyiwa zvakadaro. Saka mhuri yeZimbabwe kune vakanditeerera vakanditariswa pari zvinozvi ndiri kukumbirawo rubatsiro rwenyu kune vanobatsira. Asi pari zvino kubatsira kwandiri kuda hama dzangu hapana mari, mari hapana. Vakasununguka havo kundibatsira, aiwa makasununguka kutibatsira moya motibatsirawo musha wochenurwa. Ndina hanzvadzi dzangu idzi 2, 3 hadzina varume. Uyo aroorwa dzoka murume ashaikirwa nevarume 2, umwe ane 50 years haana murume haana mwana, uyo ane 36 years haana murume haana mwana, uyo angoendawo kuSouth Africa angoteterekawo ikoko. Wacho atiri kuti ari pamurume kungogarisanawo, kunganzi pachivanhu kuchaya mapoto kungogarisanawo. Mukwasha wacho hatimuziye, tinongoziva kuti ari kumurume mukwasha hatimuziye, haana chaakauya nacho. Ndo rubatsiro rwandiri kutsvaka kumhuri yeZimbabwe. Ndinokutendai mukoma. Ndikada kuziva futi mumwe mubvunzo zvakare. Ndaunzwa muchizotaura apa tiri kuona kuti zviri kuitika imimi vana baba venyu ndo vaiva neukama vana mukoma nemunin'ina ndizvo zvoita kuti imimi naCharity muite hanzvadzi nehanzvadzi. Asi muchitsanangura pane zvandaona kana zvandapika zviri kunyanyoitika mumba mana Charity chete ndizvo kuno dzimwewo dzimba vari kusanganawo nematambudziko kana kuti zviri kungoitika umu mana Charity cheto? Hazvisi kuitika mana Charity chete. Munhu ari kuuya haasi kuuya uzonge akaringana naCharity chete, ari kuuya akatarisana nemusha wekwaGunyere.
ndipapo ndapanzwa ndiri kuti tiri kuona kuti apa maverenga 8 ava Eh. menyi mima makaberekwa mumba makaberekwa muri wangani? takaberekwa tiri vakomana 3 naamai vangu. Alright. Asi baba vakanga vaine vamwe vana vanga vainavo zvekare. Ndizvandada kubvunza kuti iko imomo menyu munosanganawo nematambudziko? Matambudziko aripo ichokwadi. Ininiwo ndine munini wangu ari kuZambia akaenda kunoshava ikoko. Asi zviri kuita kunge zvisiri kunyatsomubudira zvakati nakei. Toita mumwe anonditeedzera munini wangu ari kuSouth Africa ariko ikoko. Zvinoitawo sezvisiri kumumirira mushe. Uyo ari South Africa munhu ane chikoro chake ane madhigirii mairi. Asi kuti tione zviri kubudwa pamadhigirii mairi ipapo hapana chatiri kuona. Toendawo kuna baba vanga vari pakati, baba wekupedzisira. Mainini vakashayikawo mazuva apera aya. Vangoti mudumbu takazonzwa kuti ikorera. Vachibva vangoshayikawo. Saka vakashayikawo zvisinganzwisisikewo. Samubatsiri ari kuuya haasiri kuuya akatarisa nemhuri yana Charity chete. Ari kuuya mumusha Magunyere. Ichokwadi. Alright. Tinotenda mukoma Vincent Kunyere. Muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yanga ichitaurwa iri kusanganawo nemhuri yekwaGunyere vauyawo pano vatinyorera vachikumbirawo rubatsiro. Saka kune vachada kubatsirawo mhuri iyoyi, aiwa munotibata pano paSly Media TV kana kubatawo namba dzangu dziripo paskrini ipapo kana namba dzavo. Tibatsirane nemhuri iyi. Mukaona munhu asimuka auya kuzotaura nyaya iyi zvinenge zvisina kumira zvakanaka, ndinovimba kuti imi muri Zimbabwe, isu maZimbabwenzi tine rudo, tinonzwirana, ngatibatsirane. Vanoda kubatsira uyai mundibate pano paSly Media TV tibatsirane nemhuri iyoyi. Zvakare tinongoti kumhuri kwaGunyere, dai Mwari akunyaradzai nekushayikirwa kwamakaitwa naCharity Gunyere uye nekuvana vake, Mwari avanyaradzewo. Ndinongovimbawo kuti kune vanawo kunoda kubatsira nokuti vana vatosara vanenge vane zvavanenge vachida kushandisawo. Zvakare ndiwo mukana iwoyu wokuti tionewo nevana vasiwa ava ana Charity Gunyere. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuona chirongwa ichochi. Ngatidzifambirai, rambai muchiona chirongwa chedu, musakanganwa kulike, kufollowa nekusubscribe. Zvakare pane mastories aripo paYouTube, endai munoona atiri kuisa ipapo. Ndichitendawo kunyange nevasikana vanga vari behind the scenes, Akunda inatarumbidzwa vanga vachitunzira chirongwa ichochi. Tinokutendai vasikana. Until we meet next time, chisarai zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Kwampuruwa kana kuita Sokostina. Bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.